Panguva ino hazvina kumira zvakanaka. Patoona kuti vakomana vekuzesa aiwa nekuparliament vopinzwa bhizi pamusoro pechitiko chakaitika last week chekudzimwa kwakaitika magetsi muparliament. Mutungamiri wenyika yeZimbabwe arimo apo Mutoni Nuve aiwa achiprezenta bhajeti rake ra2025. Saka pena mashoko atiri kuona kuti pane masources and information yakubuda zvakuda tagwa nevanhu chinzi aiwa it was an assassination plan. Kunyange zvavo vanhu vachiziva kuti aiwa munyika yeZimbabwe nhau yemagetsi iri very critical and it needs to be addressed. Saka pena mashoko anodanyurwa panapo noti subscribe or like or turn on the bell icon. Tipina panapa mzimu amnyara chiti. Sources close to the investigation said the state security is treating the incident as a potential security breach with far-reaching implications. This is the first time such an event is happened in the presence of the president. It poses a serious security risk and someone must be held accountable. A source from the president's office at Munumutapa building reviewed. Authorities are also probing why the backup generator failed to activate automatically. These anomalies raise questions about deliberate sabotage. Despite attempts to continue proceedings, the situation caused embarrassment to the government. In a statement issued after the incident, the parliament attributed the blackout to thunderstorms and high winds, which reportedly disrupted the electricity supply. Do mashoko anobuda achinyorwa panapa tichiona kuti aiwa vakomana ve state security aiwa vanoona nezvewofu yemutungamiri wenyika voona vobva vatanga kudraw maconclusions pamusoro pema-internal power struggles vachiendera mberi vachiti the incident has intensified whispers of internal power struggles within ZANU-PF, where tensions have simmered for years between Mnangagwa and his deputy Constantino Chiwenga. Tudze mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi zvatakuona kuti aiwa vakomana panapa patova nenhau dzakora dzakutenderera zvakuti inenge yanga iri sabotage panapa mutungamiri wenyika yeZimbabwe akuda kunyadzisiwa nokuda kwema-internal power struggles. Tudze mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pina comment section medu mudze mafunguro enyu. So subscribe or like, turn on the bell icon.